imweka na mandine mauga makandipfuwira imimi. Dai takakupfuwira waizotitsvagira vana sodya vacho here. Tisiyei zvedu isi vana vavanhu. Chipindei mumba mudye sadza richiri kudziya. Chitungamirai ndione mandine mari kuuya uyu. Ukadya manonoko uchasvika ndapedza usavi sadza racho risina kunokora kana musuwa kana 1 kuona. Renyu rinonaka dai vaiva mufushwa ndaisa mhomwe kana ndaguta ndinereva mai. Ndosvika here mai guruwo. Svikai vasikana, asi kurumidzai ndiri kuda kunopakurira baba chikafu vamaona vachipinda mumba umu. Ndati zvimwe kandingafurise vanhu vari kutaura dzerudo. Rudo rweko neamani mandinema. Ndanguona ndiri kure kuti zvikara zviri pakati perudo nhasi. Iniwo ndikabva ndaona kuti zvapombi zviri kure nhasi zvekuti kana mukataura naye zvakanaka kana mbudzi chaiyo tinoibaigwa tikasuka mukanwa. Zvipiko murume wenyu pombi hamumuzive here? Panga pasina kana kumbowirana mufunge paya. Ndandichitoshainirwa nenyaya yasodya ufunge. Ko iyo yasodya yapinda papizve munhu angatizvimbira zvake kudaro. Asi ndimi maidena. Kana mufunge kungotaura zviya zvekuda kundisvotesa kana kuda kutapa mukanwa. Zvino kana akada kuvhaya nekamukadzi kake ikako achida kukanganwa chaziro nehope achaisa rukadzi rwake panguva yakaoma nesu vamwe vasina zvamangwana. Kana iri yokurohwa iyi isu vamwe miviri yedu yatotindivara. Ndamuudzawo izvozvo zvose zvamuri kutaura mainini mufunge yenyuka. Dzimwe nguva isu vakadzi tiri wrong tinotenda kupesaniswa nevarume ava. Tinogara zvionawo neni. Zvisinei, imi chiendai munopakurira baba muvape sadza tozotaura mangwana. Kwete kana mune zvamunoda kutaura taurai makasununguka. Nemadhakiriro akaita pombi ayo. Izvozvi chikara chatove kuridza ngonono. Inga kana nemi munomuziva murume wenyu. Maita henyu. Nyaya yangu idiki. Taura tinzwa. Ndinoda kuti mundiudzirewo murume kuti ndiri kuda kuenda kwaBudi Advance nemusi wechina. KwaAdvance? Kwamakabva zuro uno? Kwakanaka here asikana? Pandakaenda paya ndaiti ndinopedza svondo 2 ndirikwa handiti ndakazongoita usiku humwe chete mushure mekunge pombi andirovera kumatanga zvikakonzera bongozozo rakazoita kuti tose tibveko tichiita zvokutiza. Ndazviyeuka manje. Imwe nyaya hombe iri apa ndeyekuti kubvira paya pakakupigwa Advance mvura inokwata nemukadzi wake kusvikira pari nhasi handisati ndaenda kunovaona. Chedu kubatana parunhare chete. Kana neniwo zvaindinetsa kuti sei wakatadza kunoona munhu wawakati akuvadzwa zvakadaro. Ndakazozeza kukutaurira ndichitya kuti waizofunga kuti ndiri kuda kukudzinga pamba ufunge. Ndinenge ndiri kurwa kunge muri kudaidzwa nababa. Hameno zvimwe ndangoita mawira kure. Hauna kuita mawira kure nekuti kana neni ndazvinzwa. Kaviri kose. Hatingasiyi nyaya dzakakosha kudai ndichimhanyira chidhakwa chiri kungofunga mukadzi mutsva. Aiwa, chiendai muchibva mangosvitsawo shoko rangu ndibve ndatangisa kuwacha mbatya dzangu. Iwe chitangidza kugadzirira rwendo. Hapana zvinokutadzisa kana ini vahosi ndiripo. Nhasi ndakuraya kanezhara bavana. Manga mafunga zvekuzvipakurira moga nhasi. Inga zhara yange yekurumai. Ndochicho ndibikira icho chichi. Chingetsai? Isadza zvene muriwo. Rubbish man. Chiri chauri kundiitira icho naipombi. Uri kuda kukanda pasi usayiwa ndakubikira ukati wakakwana here iwe.
Iwe, rega kuda kudhakwa nemikombe miviri yedoro kunge wasvuta mabhero matatu embanje mhani. Kamani pombi, nonga usavi hwose hwakanda pasi upedze kuti ndakakutarisa. Kana ukada kuita nharo iwe wakadhakwa kudai, nhasi ndinokurova, ndikakupedzisa ndikakutasva sebhiza repakamba. Andirwe nemukadzi ndinofunga kuti ini advance fuza rakadigwa mvura inokwata namejorere. Zviedzeka kwandiri uone kuti ndinokubvisa mazino mangani unoswera chimumumu. Iyo kana ukada kundidherera uchifunga kuti ndakadhakwa manje nhasika unondiisira mushonga munyama yehuku masikati akadeo so nemakei ndipindureka. Rega kuramba wandijokora mani mwana wechitototo mani blind bastard. Ndiani akakuisira mupfuwira? N'anga dzenyu dzinokunyeperai dzamunoda kuvimba nadzo. Musha hauvakwi nen'anga kana muprofita pombi. Ndati ndikuudzi. Nokupi kwakaona nyama yehuku yakarungwa neshuga? Ndipindure inini. Hakuna. Sei kundibvunza mubvunzo wakadhakwa kudaro. Kana uchida kutaura neni zvaunoda zvacho, mira kudhakwa kwawakaita uku kupere tozotaura zvawakabata kun'anga yako. Ravira kahuku yawandibikira iwewe kuti warunga munyere kana kuti shugaka. Handidi kutambisirwa nguva yangu nezvinhu zvisina basa zvekudhakwa zvauri kundiitira izvi pombi. Wazvinzwa? Hakuzi kutambisa nguva mani. Ndokutoti nyaya iyi ipere ukudzwa. Kana ukaravira nyama yako yukaiwa isina shuga. Ndasunza roko rokupa kana mombe chaiyo inini. Kana wewe kungoda kundipa mombe ndipe zvipere ndikutende. Kwete zvako zvokuda kundipinza bhizi nenyaya dzemahombwe. Chirege ndiravire nyama yasara mupoto macho. Asi kana dziri nhema dzauri kutaura, ndinobva ndakupaza dzoro rako rakaoma iro nepoto yacho uende kuchipatara. Sezvakaitwa teza ravako advance waunogara utaura. Ravira zvipere maniye. Tingapedza nguva nekuswera nyoka negavi iye iripe. Ndinokumbira ruregerero bave vana. Paita tsaona zvechokwadi. Magaba anogara shuga nemunyu ndinoarongedza panzvimbo imwe chete. Saka ndangobata gaba ndisina kutanga ndaravira zviri mukati. Ndikarunga muusavi zvechokwadi ndaifunga kuti munyu. Satan. Ndakadhakwa ndidika. Kana kuti ufunga ndirifuza inini. Unodondiroya. Rega uramba. Kana ukasataura chokwadi unofanira kusunga mbatya dzako uri pasi. Mune mamhepo baba imi. Munoda kunditi muroi inini. Pamusha pano handibviri nyaya yakapisa kudaro. Angatobva ndiwe kwete ini. Stupid munhu. Nhasi ndokugadzirisa uroi hwese ndinoitira pamba panapa iwewe. Come on, uya pano. Iwe. Uya pano. Nasi unofa chete pombi. Nasi unofa chete. Wandidzipa mai mwana handisi kugona kufema. Nasi unofa chete pombi. Nasi unofa chete pombi. Handisi kuzokusiya kusvika wabudisa ndove semombe. Handisi kuzombokusiya. Kudai mama iguru, makuda kuti urayira chidzakwa chedu kanini. Ndibatsirewo mandilema mukadziwa. Chengeta ipinya. Tarisa andigara matunduru akadidzipa pauro ndourawo ukasara usina murume kaniwe. Imi mainini mandinema musandibate. Ndimbopfidzisa chidhakwa chedu ichi nhasi akadhakwa kudai. Imi, gadzisanai muri tukani. Hakuna munhu anopindira amai guru. Ndawana mota inonondisiya pedyo nekwabhuta advance. Saka ini ndangoti ndikuudzei kuti ini ndabuda. Mosara muchiudza baba apombi zvandafambira. Munditarisirawo pamba pangu. Ndabuda ini. Naiwe mandinema ungaziovhara toere shuwa. Naiwe mandinema. Urinokuvadziwa kani munoima ndichengeta anoda kundiurayira muno musina kana anondirandutsira. Newewere mandinema. Mutori mese nachengetai nai. Mai vangu. Daidzai mai vangu. Daidzai mai vangu. Ndasvira munokasi. Daidzai mai vangu. Handisi kuzombokusiya.
nesu vadzimai ndamuka ndiri chigwindiri chaicho zvekutoti ndoda kuti mundipe basa ndiende kunotimba magadheni paya pamakati munoda kudyara muriwo paya. Mwana mucheche waunoda kubata kumeso pano ndiani advance. Sisi vako mandinema vakauya zuro manheru ndivo vauri kufarira kwete zvauri kuda kutaura zvekuti wamuka uri chigwindiri zvekuti unotoda kupinda mugadheni chaimo. Iwo zvako ndazvitadza inini mejuri. Chokwadika mari yako yefodya ndichakutsvagira kuti tigarisane pamba panapa zvakanaka. Hongu mandimena akauya asi haasati atondiudza zvaakafambira ine. Saka chandikafarira ipapo chii? Asa undivaedza mumba vako here? Mandinema handidi kumuona pano futi kubvira nhasi. Why? Iwe rega kuda kuita matambiro akadaro wazvinzwa kamejuri. Matambudziko ose handiri kusangana nawo neauri kusangana nawo iwewe. Zvose zviri kukonzerwa nechikwambo chake chaakanotora kwavo gogwe. Shut up man iwe. Ndiani akakudza manyepa akadaro iwewe? Ndiye muprofita wako kumasoro kwakakutaura izvozvo. Pane munhu. Pindai. Kuuya kutizei kunei murora. Garai pasi ndinoda kuti undipire nyaya yakazoita kuti mukuvadzane nemurume. Kuingabuda ari zizi nai. Asi mambotukana here nai bhuti. Kwaniko garai pasi tete. Murora wenyu abuda mari yake yandakaparadza paya hapana zvimwe. Rega kumupa kana 1 bondi chairo. Un'anga zviri kunzi akatiita ininiwe zvikwambo zvake. Ndiyo nyaya yandafambira asi rega kumuudza. Ngatisaitei mhirizhonga mudzimba. Ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.